People of Zimbabwe, welcome to Ndauya TV channel. Please don't forget to subscribe, like, comment, and share, and let us know what you think about this video in the comment section. Always turn on the notification bell so you'll be notified of all the videos we post. So, pakufamba kwatakaita zvedu tichikwira makomo zvedu tichifamba nemadzisekuru angu nevazukuru vangu takasangana nemiti yakasiyana siyana. Miti tichireva mishonga yakasiyana siyana, maherbs daika anotibatsira. Vamwe vanhu vanenge vasina mari yekuti vakwanise kuenda kuchipatara. Alright, takasangana nemushonga wenhova, mushonga wokubatsira vana. Tinoziva kuti vana vadiki vanobatwa nenhova pachivanhu chedu nhova. So muchaona kuti nhova inorapwa sei zviri nyore. Muchange muchiona tsananguro iripo. Also mushonga weRaki, kana uchitengesa zvinhu zvako, kana uda kuroora, even mubusiness mako zvisina kana kuromba mukati, zviri pachena uchazvionera mega. Mumvuri webweka. Alright, Ndona mvuri webweka. Unoshanda pakugadzira vana musoro yavo. Nhova. Ndo basa rayo. Alright. Ndona mvuri webweka. Hey, amba muno mvura yakazara yose. Chida uyu wakatonyatsodzara chaiko. Uyu apa pakakanyatsodzara chaipo chaipo. Nhova kune vaya vane vana vacheche. Mvura webhuru unobatsira. Amukuti uyu hausi mvura wehwero uyu. Unoita sei muti iyoyu weRaki uyu? Selaki rekutengesa. Kwauri zvinotengesa. Wasitora so nosvikirosa musoro. Asi vanenge vane vhudzi. Ndotoona uchitengeswa nedzimwe n'anga mumataundi. Futi zvakadai. Alright. Makabayira so kamwe neheti wongopfeka heti. Woenda wakadera izvi. Vanouya. Izvi. Oh. Izvi uchitengesa izvi. Ndazonotengesa woga. Nimazenyi mwene tiwotizokosana. Tengesa woga. Ndiwe laki lokutengesa. Yazi wakana uchinda kuvasikana. Kasi wona sure vakomana vaibayira musoro sure kana vachina nopfimba musikana sure. Vayatobayira izvozvo musoro. Vana vanoziva vedu ve. Kana uchitengesa? Kwai ndiwe Laki. Saka ndotoitawo Laki pauyu. Mafollowers awande pachannel pedu. Ndatoisawo mvuri webwe. Ndatobayirira. Mafollowers, please follow our channel. Ndapinda pakati pema. Follow our YouTube channel. Ndauya TV channel. Ndakasa mvuri webwe. Kana pane maruda mvuri webwe ndokuvigirai kuno wakazara. WeRaki. Ndotovigira ndotonotengesa. Unogona kutotrenda kamvuri webwe.